Sengzo Tshabangu panguva inoi akazvimba akatsamwa aiwa panhau yekuti anodzoka achinzwa kuti aiwa mapolitical finance funds aiwa haasisiri aligned naye akuda kupaona watchman movie. Sandapinda mashoko anobuda nyorwa panapa ndokuva subscribe like or turn on the bell icon. Tipinda panhau aiwa iri kumeka headlines musana naso nyika ichinzi in a story published yesterday headlined Tshabangu timber blow is a new function to get political parties finance. Zimlife reported that the Citizen Coalition for Change, party led by Watchman Movie, will receive funds under the Political Parties Finance Act in a major snap to two other factions. It was reported on Sunday. The Standard reports that Tshabangu, perhaps realizing ZANU-PF will not prop him up this time, made overtures to Nuwe about jointly managing this money, which were rejected out of hand. Apparently, Zimlife based its story entirely on the untested initial report published by the Standard Zimbabwe. Also yesterday, under the headline Tshabangu loses battle over government millions, which claimed that self-styled Citizen Coalition for Change Secretary General Tshabangu is crying foul after rival faction leader Watchman received a huge windfall under the Political Parties Finance Act. The Standard can review ndo mashoko atikona akubuditswa nemapepa nawo aratidza kuti aiwa Sengzo Tshabangu panguva inoi awatona kuti the ZANU-PF party awa yochimukandira kunze manje yochimuvharira panze vatona kuti aiwa varatidza kuti they trust Watchman pana Sengzo Tshabangu. Vari kuona kuti Sengzo Tshabangu vanenge vasitomboda kana trust naye kana future naye vanenge vauda kutongosiyana naye noda kuti vanhu vagara vachandomufarira vanenge vauda kumushandisa vanenge kutozvisvibisawo. Tingotudze mafunguro enyu matikudiwa pamusoro pechitiko ichi. Vapinda comment section medu dzamafunguro enyu, tsaona subscribe or like, turn on the bell icon.